panapa patiri pai iwe ndekupi? Ya kunoku vazukuru vasekuru Musundagore kunoku vatasvika nechibanda media ndoku Prazi mwana chiti kune dzimwe mombe dziri kupi dziri kunoku saka waya iri kuendawo yakadai kusaidi uku dzika futi yakaita sei yakadai so dzika yakadai ndofunga Prazi rina about 8 hectares saka panapa ndepekuchengetera mombe chete saka paipa raitora kuti dzimwe mombe dziri uku dzimwe dzinogara kunoko muchanodziona mukati matichasei matichapinda tinoita zvakawanda futi muPrazi mupi saka ipapa ndichaisa rimwe ndinoda kuisa zipost zihombe rinenge richitora kuti Musundagore famu richitora zvatinoita papi ipapa noti ndichida kuti pange pachiwanika nyama ndichengeta mombe dzenyama ndisaka manda ndakatenga mabhura ekugadzira breed kuti ndinge ndine mombe hombe dzekuti dzinenge dzichiburitsawo nyama yakaita sei yakanaka ndo tarisiro yandinayo sekuru Musundagore kuti kuvazukuru vangu vawanewo nyama yakachipa ndo wavarira yandinayo. Saka panapa muda kungoita zvemombe chete kana kuti muchange muchirima? Pachange pachirimwa ma green maize potatoes zvakawanda zvatichange tichirima muPrazi papi panapa tichaita mabasa akati wandei nekuti pane vanhu vachange vachigara tichange tichirima futi fodya zvakare kune mimwe minderi mukati momu tichirimawo fodya chibahwe kuti vashandi vazokwanisa kunge vachiona chikafu ndozvaticha kuita paPrazi ripi ramuri kuona irori. But sekuru inini pane zvekundinetsa inini ndikuona kuti mabhizinesi enyu awanda kuPrazi munenge muchidiwa kucomplex kiyo kwatamboenda kweko iri kuwakwa munenge muchidiwa muriko zvakare kumabhawa mwenyu andisati ndatora hangu vhidhiyo munenge muchidiwa muriko zvakare uku zvakare kuHarare kuZimuri Park kwamunorapira vanhu munenge muchidiwa muriko zvakare muchazozvibatanidza sei vazukuru venyu vachazokwanisa here kurapwa nenguva? Aiwa zvandinoita ndinokoshesa nguva yevazukuru kunoku ndinouya but ndinouya ndapedza nevazukuru vani vangu saka ndinongoti Mwari ndiye anotipa nguva chino kuzvibalanisa zvose plus zvakare ndiri mumwe muzukuru wandoti kana nyangwe ndisipo inini dzimwe dzenguva ndinoona kumusiyo kana ari mareview vazukuru vanongosvika yendo kundotovape mishonga yavo vachiita sei vachienda nekuti munhu wese anozodawo nguva yekufamba panyika achirarama munhu wese anodawo nguva yekuti arongowo zvinhu zvepamba pake achirarama honguva dzimwe wakaya kuti ndibatsire vanhu asi ini wacho futi zvakare ndinofanira kunge ndichizvibatsira paupenyu wani hwangu kuti hufambe kuti hunge huchienda kumberi saka ndinofanira ndakawana nguva yekubatsira vazukuru ndowana nguva yekuti ndiuye kuzoonawo zvandinochengeta nekuti izvo zvipfuwo zvakare zvisikwa zvaMwari zvinoda upenyu kubva kuna Musundagore zvakare saka Musundagore anochengeta mhuka nevanhu munhu wevanhu munhu wezvinhu nezvikara nezvese anochengeta Musundagore. Kuna uno makutuma manager manager agara ariko tine manager wekumombe tina manager avatino makore ndiyo shandira kuHarare manager ndifunga tina about 7 atinawo which means manager wake kune mumwe akamirira kudzimba dzatiri kuvaka mumwe achimirira mabuilding atiri kuvaka mabusiness kune vari kudzimba dzari kumabusiness saka vese takangowati vamwe uku vamwe kupi vamwe uku kuti vene venyika vavake nyika yani sevana veZANU-PF ndizvo zvinofamba. Ndofunga mazvinzwa kaa zvataurwa nasekuru Musundagore hanzi nyika inovakwa neveni vayo kana mutungamiri wenyika comrade ED Mnangagwa vanogara vachiti nyika inovakwa neveni vayo ndo zviri kuita sekuru Musundagore handitika. Saka sekuru da kuti mungotaura muvaudze mega kuti famu renyu riri kupi kunoko hamuna kuzenge mataura? Famu riri kuCentenary tabva kuChiweshe ndokwariri kuarea yeMuzarabani ndokune Prazi rasekuru panenge pachinzi paMusundagore farm pachiwanika nyama yakaita sei yakachipa ndichaita kuti ndivake mabhucha kwese kupi kuno kurwa ndinoenda kugochawo vanenge vachisangana negochi papi ipapo kuti vazukuru vangu varamba vachifara nyangwe pandichafa zita rangu ndinotera mberi chimboenda sezita raMusundagore ringoramba richingosunda makore achienda kumberi richisunda zvino makore anonetsa vazukuru vangu kuti vararame zvakanaka.